chofu kwanzi chimuteka bula kuti tsiye hati chisiye chero amene dzinza paka Karoyi chaku Karoyi chiri kuti kudini muri yeZimbabwe nyaya ndinayo pana pepa Karoyi yakamira yakadai kuna amai vane vana vanokona kuita 4 musikana i1 anova ndiyo second born, first born mukomana, third born ne fourth born vose vakomana, second born ndiyo musikana chete. Vakomana vese ava namba okupedzisera ndiye anga asati aroora. Akazoroora iko zvinozvi. Aroora iko zvinozvi mukadzi achibva uya pamba semuroora ndokutambirwa uroora ndokuita mwenga. Mukadzi ndokupiwa nemurume ndokupiwa imba yawo. Murume kusvikira nemudzimai wake mumba mawo makuratidza kuti pane budzi ravepo kureva kuti muroora kana kuti mukadzi anga azvitakura. Okay. Azvitakura kudaro vamwene vane kereke yevanoti vanoenda, asi muroora anoti zvakare vane chivanhu chavanoita, asi handikwanise kubvunza kuti munhu anoita chivanhu nechikereke zvakamira sei kuti pamba pandiri muroora ndakasvika chitiona chita izvo. Uyezve vanhu vanotouya vachibatsirwa nani naamai ava. Zvadaro mukadzi azvitakura ari pamuviri. Vamwene vakati muroora ndinokutendera kuenda kuchipatara kunonyoresa uchionekwa kuti zvakamira sei. Asi zvandiri kukuzivisa ndezvekuti pavana vangu vese vauri kuona ava, kunyange ukabvunza vana mai guru nana mai nini vana vavo vese vanokuudza kuti izvo inini pachangu first born yemwana wangu ndine zvikaranga zvangu nezvandinoita, uyezve handina nyamukuta kuchipatara kwaanoenda ndisinoponesa pano. Okay. Saka zvimwe zvese ita uchange uchiudzwa zvakamira sei, asi zuva rekupona izvezvi pawave apa handikwanise kuenda kure newe, chero kushanya ndinoshanya newe kusvikira waita mwana chikonzero uri mhosva kwatiri ndinofanira kuziva kuti wapona zvakanaka. Asi hatishandisi nzira kuti uende kuchipatara. Vakagara saizvozvo murume nemukadzi vakawirana kuti ndozvinoitika, asi panga pane nhoroondo yanga isina kuuzwa mukadzi uyu kubva kumashure yekuti hongu vana mai guru vake kana vana mai nini vakaponera pamba, but wese akaponera pamba ipapo vane ma second born nema third born chete, ma first born acho ese akaponerwa pamba vakafa. Hey. Zvadaro muroora uyu zuva rekurwadziwa rakakwana kusvika kumangwana haana kupona ndokuita zvakanaka kusvikira muroora akuti marwadziro andiri kuitwa handisi kunzwa senge zvakamira zvakanaka, zvikanzi don't worry pana patinopedza zvese. Yakwana nguva yekupona mukadzi akataka kubuda yavanoti shupa kana kuti dzimwe mvura dzinotaka kubuda kana munhu achinge akupona. Vakavharana mumba iye naamwene vamwene vachindiro kuponesa. Muroora anoti iye akarara akambofunga kuti ari kurota, but akatoziona kuti ndiri kutozviona pamba pavanogara apa hapana kiti hapana imbwa. Asi ari mumba imodzo rakavharwa akanyatsoona kuti mumba munomu mune imbwa irimo, timbwa tidiki kadasikika mbwanana, but kwakatarisa kuti ratidza kuti aisi mbwanana iyi ichori imbwa hombe ingori kabhoti kadiki. Okay. Nguva yataka kubuda mvura ichita sei vaita senge zvavari kupukuta kana machira acho vari kuzvisairira kuisa kunenge kambwa kachinanzva. Kwozoita ropa rakatobuda munhu achitopona raitiurira chaicho vaitori padhuze dhuze zvaitoona kuti inini handikwanisi kusimudza musoro sei, but ndiri kutoona kuti imbwa iyi iri kutodya kana kuti kunanzva kukasva ropa riri kubuda pandiri. Hey. So vapedza kudaro azoita senge munhu ada kuzama kumuka, vaimuti usamuke ramba wakadaro kusvikira iye azosimudza musoro zvokutoona chimbwanana kuti chimbwa ichi chirimo muno. Anoti iye akabvunza kuti mama, ko imbwa inogodya ropa riri kubuda pandiri sei, uyezve imbwa yabva kupi, madhozi makavhara pano pamba hatina imbwa. Zvikanzi mira utangira pedza kuti zvakanaka ndikutangira kupedza zvoite sei zvatiri kuita, wozomuka undogara ukanganisa dzimwe tsinga unozvikanganisa nekuti uri kumuka ramba kana ndini chakuzoita sei muka chimuka. Muroora ndokuramba akamuka. Muroora paakazomuka mbomo iye pachake haana kuona paine imbwa ikanga itobuda panze. Asi muroora paakazobuda panze iye pachake akaona kambwa kakarara kari pasaidi pedho padhuze nepadho ipapo kari panze, ndobva aenda kutoilet zvese kumanikidzira kufamba zvese ndobva adzoka kudaro achisvika mumba achitoudzwa kuti ndo mwana wako chichi wari kanzi wow kamwana kakarariswa right. Iye akazobuda panze kechitufu chimuroora wayo achibuda panze achita senge akudzoka kuda kupinda mumba, ndo pakaona kambwa kakachita senge ari kukunguruka senge kadya mushonga kana kuti kari kuita sei kari kurwara here kachikunguruka. Akati mama kambwa kaike ngarumba munhu yamune zvakari kuita kunoda isu zvikanzi kafa. Vatukabata gombo rakasumudza zvikanzi katofa. Ndekani mama zvikanzi handisitoziva weni vakutokaramba vachipinda mumba mwemwe vachinovhura pakarara mwana nemwana zvakaraita sei afa. Asi kaendeswa kuchipatara
but nyaya yandiri kutaura yemhuri yeZimbabwe pamwe pari kuchema nevanhu ndepekuti muroora uyu mwana uyu afa akazokwanisa kunzi audze hama dzake after week kuti ndakaita mwana asi mwana akafa. Ainzi shoko pane kwariri kuenda tine zvedu zvatinoita panapa kusvika tazotaura kuti ndo zvaitika unogona kutozvivharira imwe mbereko yauchazoda kuita zvakare. Saka iwo tedze zvandova ndo pakazovaudza kuti mama ndaita mwana akashaika, but paaidza hama dzako kuti ndaita mwana akashaika mwana akatoshaika last week vakatomuviga. Chinonetsa muroora ndechekuti mhuri yeZimbabwe mwana uyu paakasimudza achienda kunovigwa muroora akanzisara. Mwana uyu akaenda kunovigwa nemachembere, machembere akaenda kunoviga mwana uyu muroora uyu asati apona. Machembere aigara achimuona achiuya pamba vachitotandara vachitomuti wakafitiwa nepamuviri unopona ndiko tine makorokoto ako. Kana usati wapona atibve panapa nokuti ndiwo murwere wedu sawira wedu uyu atori panguva yakaoma amuone hashanyi ndosaka tichiuya pano. Dzimwe dzenguva vainzi akanzi ane mwedzi munganiko machembere aiti makura nhasi ere munobvunza sezvozvemi ngaavhure dumbu rake. Aivhurwa dumbu nemadzimai vaya vachiona dumbu rake kuti pane zviri kubuda izvi zvinoreva kuti asvika pamwedzi akati pane zviri kubuda izvi uyu achisina mazuva uyu vachitotamba nedumbu rake. Asi vaita zvinhu izvi havasi vamwene vake ndio mambuya aya mashamwari ambuya vake aiuya apa. Asi shoko rakazobuda muroora uyu akuudzwa nevamwe vanhu anonzi iye pakaenda kunovigwa anoti iye hana kuona pakaenda kunovigwa unotarisa pakavigwa mwana wako kana kuti ugoudzwa ndobva azodzwa kuti apa ndo pakavigwa mwana wako apa. Asi akazodzwa nevamwe zvikanzi uri kuona pakavigwa mwana wako apa ukatarisa pasaidi reguva handi guva rinotoka shuru pamusoro munorasikira mavhu masaidi umu vakabva vachera ndo pakaenda kunoiswa chimbwanana chiya. Mavhu aya akacherwa kubva muguva ndio mavhu zvakare akanofutsira chimbwana cheche pari paguva remwana iye akabva todzwa kuti paguva remwana wako ipapo ndio pakavigwa kuti chimbwanana ichocho. Saka iye ari kuti ndiri kutya kuti ndoita sei ndinozvitarisa asi iko zvinozvi ndo pandakatozona ndichidarika rimwe remazuva kuti mavhu aya ari kubva achibva toona chigumbo chinotoratidza kuti chigumbo chechi chembwa chakutobudira pansi. So izvezvi akanzizvo vabereki vake havakwanisi kuti vauye kuti vachizoti kumwana wedu ndozvakaitika kwauri vakanzi vanofanira kutouya kandi kwapera mwedzi ndopanosora nenyaya idzodzo pamusha pedu pano apataurwa nyaya dzakadaro kana pafiwa kana mwana mudiki. Saka imbonyararai asi ingovazivisa ndo zvakaitika asi after 1 week ndo pakaziza uyezve vasauya ikoko kuzotaura nezverufu vanozouya zvakare after 1 month ndo panotaura nenyaya iyoyo. So mwanasikana angu uri pamba ari kuti iye ini ndanga ndichifunga kuti kana ndichingopedza zvinhu izvi pandiri kunzi ndombonozorora ndichifungawo vabereki vangu vachindinyaradza ndanga ndafunga kuti ndiende zvachose ndisadzoka. Murume wemudzimai uyu arikopi? Aripo. Ari kuti kudini? Aiwa pose pakatonzizvo mudzimai aendi kuchipatara aitozviziva murume atoti kana vakoma vangu ava ndo zvavakaita but zvanga singazive mukadzi uyu ndezvekuti vana vavo vese vakaitirwa zvinhu izvo vakafa. Mafirstborn ese akafa. Pambapa pane varoora vangani? Pane varoora 3 iyeyu ndiwe chitatu. Vana vakaberekwa varipo 4 vakomana 3 nemusikana 1. Ya pakaipa ikaroye. Zimbabwe machinzwa ere chekukaroyi munoti kudini? Vanhu ngavasungwe vataure nyaya yavo mushe vekuguru avo. Ndifarisirewo kajero naEoda V pachitungwisa ndinonzi Claypoda ari kuno kuchitungwisa. Zvakaoma. Regai timbonzwa mashoko anotevera kubva kuvasawira vedu veDSTV Main Road Zimu pamwe chete neNgoda Oven. Ready? Kukwanisa zvekutenga mabundles emhando yese pastar 544 hash. Mabundles enet 1 maakukwanisa kutenga muchishandisa ecocation mabundles enet econet maakukwanisa kutenga muchishandisa 1 money pastar 544 hash. Hama dziri kunze kwenyika dzino